Rugare kwa muri mose. It's nice to be here. Tinoti zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Tinokudza Mwari nenguva ino. Tasangana muzuva ranhasi tichisanganidzwa kubva pasvondo rapfuura kusvika panguva ino. Nyama nemweya zviri pamwe chete. Tinotenda kuti Mwari wakatichengetedza svondo rose rapfuura. Ngava dzimba dzedu, ngava mabasa edu, ngava kuhamba neshamwari, ngava mukushanya kwese kwatiri matiri mana enyika. Tinotimba kuti Mwari wakafamba nemi uye Mwari wakaswera nemi, wakusvitsai pazuva ranhasi tichisangana zvakare nyama nemweya zviri pamwe chete. Naizvozvo tinokudza iye wakwegura pamazuva ake
Jehovha Mwari waIsraeri, iye unogara nekusingapere, iye wakachena ndebvu, iye ugere pachigaro cheushe, chigaro chake chenyasha chekumusoro-soro, iye anonzi wekumusoro-soro, iye wamasimba ose, ngaakuzwe kubva zvino nekusingapere. Amen. Ndinokudzawo Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo, Ishe wedu Kristu Jesu, wakazvarwa ari mumwe woga, wakabva kudenga ukauya panyika ukadzokera kudenga. Hakuna wakaona Mwari asi kunze kwaiye wakabva kudenga kuna Mwari. Mwari ari maari na iye Mwari ari muna Kristu Jesu Ishe wedu. Naizvozvo Ishe anoti handinyengeterere nyika, asi ndinonyengeterera vamakandipa vari munyika. Naizvozvo tinotenda kuti Mwari ari muna Kristu na Kristu ari muna Mwari. Naizvozvo vaviri ava vava chimwe chete. Saka tinokudza Mwari wedu, tichikudza Mwari wedu muna Ishe wedu Kristu Jesu. Hakuna mumwe muteereri wedu pakati pedu naMwari kunze kwaIshe wedu Kristu Jesu. Hakuna ungaende kuna Mwari asingaende kuna Ishe Kristu Jesu, nokuti hakuna unoziya nzira yokuna Baba, asi kuna iye wakabva kuna Baba ndiye unoziya nzira. Saka awana Jesu muupenyu hwake, awana chinhu chakanaka. Ishe Kristu Jesu ngaakuzwe kubva zvino nokusingaperi. Nokudzawo Mweya Mutsvene waMwari nevazokwadi, azati ari Holy Ghost, azati ari chipoko, azati ari wakafa akamuka, azati ari mzimu inoyera, azati ari shavi, azati ari mweya ipi neipi, azati ari piyo, azati ari kana dhamureta, azati ari ginatio, asi ari Mweya Mutsvene waMwari, munyaradzi watakapiwa naMwari. Naizvozvo Mweya Mutsvene waMwari ngaakuzwe kubva zvino nokusingaperi. Hakuna mumwe watinodana paari kunze kwaiye watakapiwa, iye watakanyengetererwa pamberi paMwari kuti Mwari atipe. Ishe wedu akanokumbira pamberi paMwari kuti Mwari, zvandakubva pakati penyika, ndakukumbira Mweya Mutsvene wenyu kuti aende agare nevanhu ava, kuti avadzidzise zvofanira kuti zviitwe, avadzidzise shoko evhangeri kuti vaigamuchire, avazarurire zvose zvakavanzika, zvose zvenyika ino nezvekumusoro kudenga. Iyeye Mweya Munyaradzi ndiwo watinokumbira Baba kuti mutumirei pakati pavanhu. Mweya Munyaradzi akatumirwa pano panyika kuti ave nesu, atisimbise paevhangeri, atisimbise pakunzwa shoko neevhangeri nekuigamuchira, atisimbise pakuporesa vanorwara, atisimbise pamasimba ekumusoro kudenga nezvipo zvake zvakasiyana-siyana zvaanogohera pakati pavanhu. Akapa zvipo zvizhinji pakati penyika kuti vanhu vasimbiswe neMweya Mutsvene waMwari, kuti Mweya Mutsvene waMwari abate basa rekuti marudzi apone, kuti azadzise izvo zvakasikwa naIshe Ponesi Kristu Jesu, kuti kana Ishe achiuya nezuva rachauya, Ishe achazadzisa zvinenge zvasara zvakasiyiwa neMweya Mutsvene waMwari. Asi Mweya Mutsvene waMwari anzi achaparidza kune zvaakanzwa, achaparidza kune zvaakaona, achaparidza kune zvangu, kwete kune zvevamwe. Uye haangatore kune zvevamwe, asi anotora kune zvangu, nokuti ndizvo chete zvaanoziva zvaakanzwa nezvaakaona. Saka Mweya Mutsvene waMwari ngaakuzwe kubva zvino nekusingaperi. Tingatukane hama iwe neni, tingatukane dzimai wangu neni, tingatukane nyangwe nababa vangu chaivo, tingatukane nyangwe namai vangu, tingatukane ndikatotuka pano nyangwe Mwari, ndikatotuka nyangwe Kristu. Asi ani nani unotuka nokumhura Mweya Mutsvene waMwari, munhu uye ambofa akaregererwa nekusingaperi. Saka Ishe achiti musapika, nokuti ani anopika nedenga, anobva kudenga akagara pachigaro chekumusoro kudenga neugere pachigaro chacho cheushe. Saka musapika kana kupika. Hongu wako ngave hongu, kwete wako ngave kwete. Musapinzwe papresha nevanhu venyika dzino. Vanhu venyika dzino varipo pakupanana mapresha asina basa. Mapresha iwayo haana kana maturo. Nhau iripo ndeyekuenda kudenga, nhau iripo ndeyekupona kwemweya yavanhu, kuti marudzi apone, ndio nhau iripo. Kwete zvokuti ningi avakaibaya ngehombe, saka neni unofanira kuvaka yangu hombe. Ningi atengerei mota, saka neni ndinofanira kutengawo mota. Ningi sei azoita zvakati, zvaifanira kunge zvichiitirwa ini. Musapinde makompetisheni asina maturo, musaite mangange nezvinhu zvisina basa. Ziyai zvinhu zvokoshesa, ziyai zvinhu zvakakosha. Ndanyangwe vane mari vachangofa, ndavane mari vacho vakatofa kare, vamwe vacho vakafa kare.
asi pane unofa, pane unorara. Mumwe unofa zvazokwadi nekuti haana kugadzira chikwama chake chomweya. Chikwama chomweya, gadzira chikwama zvomweya zvisina kana matsotsi anokwadza achiba kana kukura inodya ichichochonya nyange majuru anodya mari yakawandisa iwe. Asi zvigadzirire zvikwama zvomweya, zvikwama zvomweya zvokuti nyange ukabhenga minamato yako imomo, chikwama chako chomweya chikafuta kudai, hakuna kana ungakubira, nyange Satani dai ruoko rwake haruna simba pachikwama chozvomweya. Saka chikwama chozvomweya ndo chikwama chamunofanira kuti mugadzire. Tsvagai Kristu achawanika, zvimwe zvose zvichawedzerwa kwamuri. Ndavaripo vangu vanokoshesa sirivhera nendaramo kudarika Mwari wacho wakaisika. Zvakafanana munhu anokoshesa zuva kuti ndokoshesa zuva, asi achitadza kukoshesa wacho akasika zuva. Vakafanana nemunhu anokoshesa nhumbi akapfeka kunze, achitadza kukoshesa muviri wake uyo waakafukidza. Zvogobatsiriko mogokoshesa muviri, muchitadza mogokoshesa nhumbi, muchitadza kukoshesa muviri wacho unofuka nhumbi dzacho. Chakakosha chiko muviri wemunhu nenhumbi dzacho. Saka kupfeka Gucci, kupfeka Prada hazvisi chinhu, asi muviri wemunhu ndowakakosha. Ndio temberi yaIshe. Temberi yaIshe iyi ndio inofanira kugadzirwa zvakanaka. Kana yagadzirwa tiri kugadzira kunze, tinogadzira mukati. Kunze kwacho kuti hakufanira kune mavara zvimatatu zvamunozvinyora. Kuzvibora bora muchibora zvisina maturo zvose izvo. Nokuchinja makanda mozora zvamunozora teprozona kuti mutsuke mouraya temberi yaIshe. Temberi yaIshe inosvika ine mavara kunze kwayo. Iye Mwari akaisika temberi yakanaka zvakanaka. Kana ganda rako risiri ganda rakabuda mudumbu ramai vako harizati riri rako, ikoko ndio munonzi kumurama. Nasa handizi ikoko, handizi kufamba ikoko. Ndiri panhau yekuiswa pressure, musaiswe pressure. Vakazvarwa vakatsuka kare, siyai vakadaro vakazvarwa vakadaro. Vasina kutsuka makanaka vakadaro, siyai zvakadaro. Ndaverai Mwari aida kuti mutsuke, aizozvarisai makatsuka. Zvino baba vako havana kutsuka, amai vako havana kutsuka, sekuru vako havana kutsuka, mbuya vako havana kutsuka. Dzinza rese havana katsuka, asi unoda kuita mukaradhi. Zvino mukaradhi dzikoisainzika dzekuti pane murungu apo, poiswa munhu mutema, vakasangana vaviri hapana kuda mukaradhi. Zvino kwenyu hakuna murungu, kwenyu hakuna mukaradhi, asi munoda kuita makaradhi, iyo ndoda kutanga dzinza rechikaradhi. Uri mutema, pfuma naizvozvo, kutsikana naizvozvo zvawakapiwa naMwari. Ziye dzako ndedzako, usazvikudze kuti aiwa dzangu idiki ndoda hombe, kuzvikudza ikoko. Musapinzwe pressure nezvinhu zvisina maturo. Vane dzakareba siyai dzakadaro ndedzavo, vasina imi migare makadaro ndedzenyu. Akakudzai kunaka isiye dzakareba ndiani? Zvinhu izvi munozviitira aniko? Munozviitira varume kana kuti zvatondone chimweya chacho ndinokupfekai? Ndadai mizviitira varume kana mizviitira varume handiti makarohwa. Varume venyu ndo zvavanode. Kana varume venyu vakataura vachiti ndo zvavanoda, zvokuti mukadzi vanoda kuti nzeve dzako dzidai, ndoda kuti bvudzi rako rinyerere zine murungu, ndine shungu dzekuroora murungu. Ndizvo here. Saka toti varume imimi ndimi vacho vane problem. Varume vacho ndimi vacho mukuita zvakadzi enyu atadzi. Musapinzwe pressure nyangwe nemunhu zvake. Ishe vai vakadziitai zvinarume venyu, teererai varume sei pasi pavarume venyu. Hazvirevi kuti tonamata Satanizmu nokuda kwemurume. Ichokwadi rechidainai. Totonopira mudzimu namasha. Ndari kuti munochengeta imba yenyu. Zvimwe zvinhu munofanira kumira sevanhu vane kutenda, kugara kuri pakati pavanhu. Kwete kutofurirana nemai kuti zande tinoromba uko, motobvuma izvozvo. Ndakuda kuchengetedza imba yenyu muchirwa naMwari. Mwari zvaiti teererai varume venyu, zvise pasi pevarume venyu. Aizara kuti zvese ndezvakaipa zviraywa kwete. Zvakanaka zvatinokutaurirai, teererai izvozvo, itai izvozvo. Kwete kuti tiri kukura sona kuti munhu arundereza mudono, ada kundirombesa munhu. Iwe utodhanzi haya Mwari akataura, makuisa Mwari seko pasina maturo. Musapiwe pressure nezvinhu zvisina maturo. Musapiwe pressure nezvinhu zvenyika zvisina maturo. Teererai varume venyu, zvise pasi pavarume venyu,
shoko rakadaro, asi shoko harina kuti sei pasi nekuti makuita mabasa ezvakaipa mojustifya zvakuita zvakaipa nokuti anzi murume akandiitisa. Kwete, kutenda kwamuri nekutenda kuna Kristu Jesu. Murume wako achida kuromba iwe kugara namabvi ako unamate kuna Mwari unyengetere Mwari murume wako ana kutirombesa pamusha pano. Itai kuti kwaanoenda kun'anga ikoko arohwe nezvaanorohwa ikoko, anobva achimhanya ikoko, arohwa nemakudo nezvikwambo zvinganga zvomupandukira kudai kweng'anga ikoko, anobva achimhanya kunzitsiora padzinza rirombeke shamwari papano n'anga yodzika ikoko achimhanya. Kune kuti mukadzi anongopeta mamuswe obva tauraiti baba ndamukadzi andamara kuona mari akatona $. Ati hama dzangu inini hasi dzangu zirikuraiwa pedza ikoko chidye mari. Mufurirana zvisina matumbu, Ananias naSafira, musaite zvakadaro, musapinzwe puresha navanhu mandopinda murume. Hakuna munhu ane simba kudarika Kristu Jesu, hakuna munhu ane simba kudarika Mwari wamasimba ose wakasika denga nenyika dzino. Nyangwe mapresident chaiwo haana simba pamusoro penyu, nyangwe vabati chaiwo havana simba kudarika kwenyu, nyangwe madzimambo enyika dzino haana simba kudarika pamusoro paKristu Jesu pamusoro penyu. Mweya Mutsvene waMwari ane simba kudarika zvose. Tendai kuna Baba mutendane kwandiri, kwete kuna mufundisi chabhoko, asi tendai kuna Kristu, ndiye anotaura. Ane nzeve dzokunzwa nganzi zvorova mweya pakereke. Ndava nemasimba vakashandisa masimba kuti vatsikirire vasina masimba. Ndava nemasimba panyika dzino vakazvifungidzira kuti ndo vane simba kudarika denga rose. Nyangwe Faro chaiye akataura kuti aiwa inini ndiri ishe wenyika, asi handizi ishe wemusoro kudenga. Kana makutaura zvaishe wemusoro kudenga, taura neuyo mukunda uyo Mosisi, ndiye anotaura naMwari wake kumusoro kudenga. Ini wangu ndiri mambo, ndiri Mwari wenyika dzino. Faro ainamatwa, Faro aine simba chairo razvokare, simba chairo rinonzi simba ramambo chairo. Faro aiva naro simba, akatonga nyika zhinji, akatonga marudzi kusvika apamba Israeri. Israeri yatorwa yaiswa kuIjipita vari maslaves. Ndo simba rakati naFaro. Faro akati ndiri mambo, asi paumambo hwake akabvuma akati handizani ndiri mambo wedenga, mambo wedenga ai. Zvino kana Faro achibvuma mashoko iwayo, ndianiko pasi pezuva pano angataura mashoko ekuti ndiri Mwari pazvinhu zvose? Dzingava n'anga, angava maprofita, angava mapresidenti chaivo, angava maprime minister, angava maMP, angava makansera, vangava vafundisi, vapi nevapi vari pasi pezuva pana ane simba kudarika Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo. Vamwe vakakutorerai nesimba, zvinhu zvaiva zvenyu vakakutorerai nesimba, vakafungidza kuti vakangwara nekuti vane simba, nokuti vanogara maofisi esimba, vakakutorera midziyo yenyu nokuda kwemaofisi avo ane simba. Zvino shoko rasvika kwavari nhasi rinoti varume, dzorerai zvamakapamba vasina simba, dzorerai vamakapamba makatorera vasina simba zvavakatora kwavari. Vakuru veregerero vamakatadzira, vanhu vakakwirira paupenyu vakagara maofisi ekumusoro vanobva vazvikudza. Kuzvikudza kunobva kwawanda, obva vati vatine simba tisvara Mwari. Vokangana kuti aiwa pane nhau yekunzi kufa kwemunhu, pane nhau yekunzi munhu achazviteerwa namabasa ake, mumwe nemumwe mabasa ake achamutera. Zvamunoita nhasi, nyange uri pauri ipapo, kana takutaura zvevane simba hatisingoreva vane mari chete, tiri kutaura vane simba. Ndapane vane simba nokuti pamwe ndirana baba emisha, asi vakaita mabasa akaipa ekuti vanotsikirira vana vose navazukuru navazukuru nevasingadzidza raike anotsikirira chete, ada kunzi iye ndiye. Mabasa enyu esimba zvinonipisei, zvinokupisei. Pane shamhu yaMwari inouya pamusoro penyu, pane shamhu yaMwari namabasa enyu achakuteverai kuseri kweguva. Nhasi uno anonzi nhasi mashoko enyu chaiwo chaiwo nhasi anokwanisa kuswera arangariwa. Mwari haazi wenyu chete, asi Mwari ndewenyu tese. Zvako zvakaipa zvaunoitira vanhu izvozvo, Mwari unochazozvirangarira, nerimwe zuva anozvirangarira, azvirangarira zvinhu zvakaipa zvako zvoiswa pamberi paMwari. Profita waMwari, profita Elia akazi enda kushirikadzi yasarwa nekamucheche pagore renzara, enda ikoko, shirikadzi yakufa nenzara, enda ikoko uipe zvokudya.
Profita akasvika akati ndipewo mvura, makubva kuchera mvura pamandigira ichimhenu chichingwa. Zvanzi seiko munhu waMwari mada kutuka? Ndasamba kehuku kuti tikabika sadza, ine mwana wangu pano tichipedza kubika sadza tobva tafa zvedu. Ndapana zviripo goreredzana. Zvanzi naMwari mupenyu, mafuta iwaya ari muchino haangaperi, nehuku huri muchirongo haungaperi. Ndatibika sadza tiki vakabika sadza mawikisi namawikisi vari ipapo, munhu waMwari ari ipapo. Asi Mwari akavhana kuratidza chimwe chinhu, akabva atora mweya weupenyu hwemwana akanga aripo. Mwana akatapura ndasazii, mwana akafa. Mukadzi akavadetsera, naye munhu waMwari maitire chinhu chakaipa chakadai so, kuti makavirei pano inini kuti zvivi zvangu zviiswe pamberi paMwari. Vanhu vanotadza vanofundisa kuti zvivi zvava zvionekwe pamberi paMwari. Vanofundisa kuti kana ari mama vachiita zvitadzwa zvavo imomo, Mwari haaone. Zvino pane munhu waMwari ave chiedza chaMwari, zvinhu zvakaipa zvangu zvaiswa pamberi paMwari. Seiko munhu waMwari vaita zvakadai? Zvakaipa zvenyu zvamunoita mudzimba dzenyu, muchiita pakawanda, muchienda kun'anga makawanda, muchifamba nemadziro kuti muende kun'anga, munoita zvakaipa ikoko. Mwari anenge achizviona izvo zvose. Hapana chakavanzika pasi pezuva. Nerimwe zuva achapupura pamusoro pako. Zuva achapupura kuti munhu ndakamuona ari masikati achitambidzwa mushonga. Mwedzi obva apupura kuti neniwo ndakamuona neusiku hwacho vaitamba zvigure, neusiku hwacho vakabika doro vakaisa fodya pasi achapupura nyika, achapupura Vhatikani, neniwo vainditsika-tsika vakakwira makomo angu vachiita zvakaipa vanhu avo. Zuva richauya rekupupura kwazvo. Saka hapana chiro ranzi nguva usiku hapana akatonaiwa. Gwenzi ravo vanga vapfugama iroro, gwenzi richapupura kuti vakapfugama pamberi pangu vakaita mabasa aya, mabasa obva amabuda mabasa maita emishonga, muchironga mishonga muchiita zvakaipa. Murume wangu haandoni, ndikahura haandoni aya. Ndiri kuUK ari kuZimbabwe uko, hapana chaanoona. Kuzvikudza ikoko nemabasa ezvakaipa, muchiti Mwari haone. Mafungidzo vakangwara iwewe, woti ndakangwara handibata handione inini. Asi Mwari acharangarira zvivi zvako, achazviisa pamberi pako. Ndamurume kana ariko kunyika yeZimbabwe achinamata Mwari mupenyu, nezuva raachapfugama achinamata Mwari acharangarira kuti aiwa munhu wangu ari kutambudzwa nemukadzi asina kukwana, chirega ndizviise pachena, ndizviburitse pachena, ndinyadzise mukadzi uyu. Mwari ane zvaanoita ikoko. Zvimwe anobatira urwere ikoko, zvimwe zvinonetsana ikoko neboyfriend yacho ikoko, zobaya namapanga ikoko, zvozobuda kuti akabaywa nechikombo. Tinozwa nhamo dzakawanda dzemunana UK zvikomba. UK patori chimweya chekurambana kwavanhu, patori chimweya cheBhabhironi chiri kuUK ikoko, chekuti vanhu vanobva vachiwirirana kunyika dzavo, asi vagara ikoko vanopfekwa nechimweya chekurambana, vopfekwa nechimweya chekuzvikudza nekuzvitonga. Saka vari kuUK munofanira kunyengetera, monyengetera, munamata Mwari mupenyu, mombomira zvemafaro, mombomira zvemwadoro, mombomira zvekuenda mwashiwana japreza zvisina na basa zvisezvo. Who is japreza kurushire kumusoro kudenga? Siyanai naye nemafaro, musachedzane nemafaro, siyanai nezvisina maturo, nyengeterai Mwari, namatai Mwari. Zviteurirei mweya yenyu imimi moga, hakuna achakuteurirai. Zvimwe toti vanhu vaenda kuUK upenyu hwavo hwakwirira, apo hwakwirira asi hwane matambudziko. Zvinobatsira seiko kuti vanhu vakwirira muupenyu asi vorambana? Chakakosha chiko, sirivhera nendarama, kana kuti hama dzibatane, mhuri dzisimbiswe. Kuti mhuri dzisimbiswe ndo zvakanaka. Tikatambure mai kuti tikatambure sina sirivhera nendarama, asi tichidanana tiri pakati pedu, tiri kamhuri kedu takadai so, pamberi paMwari zvakatorongana zvakadaro. Nokuti toita mamilioneya, ndine yangu imune yenyu, pasina kuirana, pasina kutaura nemumwe, musha zvenyu, ndichita zvangu, kudai geta kudzokerai, muchiti handina basa foko, ndinozvida ndega. Ichirimba irero, todzidzisei kwachete vakadai, anokuratidzei.
Satan diablos ngave pakati pamarudzi. Satan diablos ngave upenyu hwenyu. Mune mumwe anofana kuzviteurira, mune mumwe anofana kunyengetera pababa Mwari kuti Mwari bvisai chimweya chakadai izvozvo. Satani ngaarege kuva nesimba pamusoro penyu. Satani ana simba pamusoro penyu. Simba rainaro nderenyika dzino, ndiro simba rainaro, asi ana simba pamusoro penyu. Ndai hatisati tiri vanhu vaSatani, asi tiri vanhu vani vaMwari. Satani wamboona here muranda wangu Jobho ari panyika akarurama, unofadza. Anodaro nokuti makamuchengetedza, anodaro nokuti makaisa ruoko rwake mukamuchengetedza, ruoko rwenyu makaruisa pamusoro pake mukamuchengetedza, nezvake zvose makazvichengetedza. Mwari akadhora aiti kana zvakadaro ndakubvisa ruchengetedzo rwangu, ruzhowa rwandakaisa ndakurubvisa kuna Jobho. Zvese zvake zvakuita zvaunoda nazvo, asi mweya wake ndewangu. Satani akaita madiro aJojina, akauraya vana vese, akauraya mabhizimusi vose, akauraya zvifuwo zvose, akauraya zvose zvaJobho, akamurova mapere mbudzi. Asi mweya waJobho wakaramba uripo. Jobho akaramba aine kutenda kudaiwa Mwari wake wekumusoro kudenga. Ndakandisa pano panyika, ndakauya ndiri munhu, uchadzokera ndiri munhu. Mwari akazoropafadza, darika kuropafadzwa kwanga akaita pakutanga. Zvichireva kuti munhu haazati ari wani weSatani, munhu ndewaMwari. Saka vaya vanozviti vane simba pamusoro pavamwe vanhu havana simba pamusoro penyu. Rambai nemuromo wenyu kuti varume hamuna simba pamusoro pangu. Ndainini ndiri munhu waMwari. Ndakatenda kuna Kristu Jesu mupenyu, ndakatenda kuna Mwari mupenyu unogara nokusingaperi. NaMwari mupenyu handizati hamuna simba varume pamusoro pangu. Munganditambudze nyama dzangu, asi mweya wangu ndowaMwari. Mungandiitire zvipi nezvipi nemabasa ezvakaipa, asi mabasa iwayo akashande pamusoro pangu, nokuti handizvirwiri ndoga, ndinorwirwa nedenga. Varume mashoko aya, mashoko ane simba. Mashoko aya kana mataura, ataurei nesimba, nokuti anobva kunzvimbo yesimba. Zvose zvepanyika ino zvakaitwa neshoko nekutaura. Kristu wakataura zvose zvikavapo, zvose zvakaitwa nokubudikidza kwake. Shoko iye ndiye shoko racho. Akati gomo ibaba endapa, gomo rikabva rikaenda. Akati warebesa dzikira zvishoma, uyo akadzikira zvishoma. Mvura dzikazara, mahove dzikazara kwese, nekuda kweshoko nekutaura. Nakuda kweshoko nekutaura, mashoko ezvakaipa ngaabve kwatiri, titaure mashoko ekupenyu. Saka usabva uchitaura ainini tiswe kutambura kaizvo. Hautambure imwewe, sei uri unotambura? Mashoko ako achasimbisa kutambura kwako. Musape vasina simba pamusoro penyu, muchiti ndo mabhosi ka, ndo machifuka, kuisirana ndikoisana ngava zvedu. Ayewa zvatiri kuramba izvi. Kana uri munhu waMwari, ushe kudenga wakapikirwa imi, ushe kudenga zvakapikirwa imi, zvose zvekudenga nezvepanyika ino zvakaiswa parudzoka rwake. Handina ani anotenda kuti Jesu ndiye Ishe, uchawana upenyu husingaperi. Vaya vane simba, musava nesimba pamusoro pezvisati zviri zvenyu. Tendai kuna Baba, mutenda nemuna Kristu Jesu. Zvisati zviri zvenyu, siyai zvakadaro. Musazvikudze nesimba ramuinaro. Tino vanhu vaMwari vanoti kuti vafundiswa izvi, vafundisi vanofana kupiwa grosari, vafundisi vanofana kupiwa mota, pane peturu yamufundisi vanofana kugadzirwa. Pane zvakati vanofana kuita zvamufundisi. Ponyorwa list kudaiso pachechi. Vanhu vototadza kunamata Mwari vachiita zvelist yekuchengeta munhu waMwari. Vamwe vasina vototadza kunamata vachiti tozonopedzera kuti hatina kubvisa mari yekuchengeta munhu waMwari pachechi. Mwanakomana womunhu haana pekuisa musoro. Shiri dzedenga dzine matendere madzinogara, asi mwanakomana womunhu haana pekuisa musoro. Asi pane vanhu vane vakapfeka matai, vakasunga matai, vakapfeka mabhachi, vachiti vanhu vaMwari tichengetei. Dumbu robva kuno kusvika uko. Vanhu vaMwari vachida kuchengetwa.
Zvino vasina votambura, vasina votadza kunamata Mwari, ndapane kutanga kunongedzerwa, pane kuzoverengwa kwebhuku kwekuti ndiani akabvisa ndiani asina. Takwanisa evhangeri Silivhera nendarama panhau yekuparidza Kristu Jesu pachechi. Wanazvo zvokubvisa ngavabvise chinyararire. Munoridzireko hwamanda pakati pekereke? Hwamanda inoridzirweiko? Vane zvokubvisa bvisai vasina, garai makadaro. Ngatiregedzei kupangidzana pachechi, ngatiregedzei kubatana nesimba pachechi, ngatiregedzei kuisa mutemo pachechi, mutemo inosikirira varombo. Ishe Kristu Jesu akati achipinda akavhura bhuku kuna Mozisi, bhuku yaMozisi, akati Mweya Mutsvene ari pamusoro pangu, wakandituma kuparidzira shoko evhangeri kuvarombo. Ndazati varombo ndo vakatsikirirwa, varombo ndo vakatsikirirwa, vakabatwa chaizvo nevane simba. Vane simba akakwidza kuti Silivhera yavo nendarama zvavapinza kuushe hwaMwari. Kristu akava kuzochinja kufunga ikoko. Ndavakaipa akaisa kufunga kwakafa kudaro pakati pamarudzi. Saka uri pauri ipapo usakubofa kwazviti hadziso varombo kaisitiso kutambura ayo wakara. Kwete. Kana muri vana vaMwari, ushe hwekudenga ndehwenyu, muri vapfumi. Kana muri vana vaMwari, zvose zvepanyika zvino ndezvenyu, muri vapfumi. Asi upfumi hwepanyika ino kuti Mwari akupe, unofanira kunge wakanga watendeuka kwaari first. Tendeuka kuna Mwari, Mwari obvaita mabasa aMwari, zvese zvepanyika ino ibonus pamberi paMwari. Usatendeukire Mwari Silivhera nendarama, kutendeukira Mwari ndanza, ndikatendeukira kuna Mwari ndochengetwa nechechi. Kwete. Tendeuka kuna Mwari kuti utsvage Mwari. Mwari unoziva zvaunoshayiwa usati wazvitaura. Zvaunoshuvira paari mwoyo wako Mwari anoziva usati wazvikumbira. Saka kunamata Mwari, Mwari anozvisa pamberi pake, so obva nemwana wangu ari kutambudzika nezvakati mupei usati wazvikumbira Mwari anenge akupa. Nezuva raunopfugama kutozadzisa zvakapiwa kare. Musasiya wakaipa achitora simba renyu achikuzadzai nezvakaipa zvenyu. Mwari anotaura kuna profita Isaya achiti, ruoko rwangu rwunopfupikiswa kuti ndikuropafadzei, nzeve dzangu dzasina kuremera kuti ndiregedze kukunzwai. Asi zvakaipa zvenyu ndizvo zvinobvisa chiso changu ichi pamberi penyu. Zvakaipa zvenyu izvi ndizvo zvinobvisa chiso chaMwari pamberi penyu. Saka zvakaipa zvenyu izvi wakuti Mwari wangu mandirasa, aiwa zvakaipa zvako iwewe ndizvo zvarasa Mwari, zvabvisa umwari pamberi pake. Mwari afanira kugara pamberi pako. Zvakaipa zvako paunotadza Mwari achiti watadza zvakaipa zvako ubva zvadza Mwari ako, watadza zvichiswa kusvika Mwari asisipo, atarisa uko, wangorarama muzvakaipa chete. Saka ivai vanhu vakangwara, ivai vanhu vakachenjera, imi vane simba, musaite mabasa esimba pamusoro pavamwe. Pane nhau panapa yaMambo Ahabi. Mambo Ahabi aiva mambo waIsraeri. Asi Mambo Ahabi wakazvikudza nesimba. Ndakakana kuti simba akapiwa nani? Akapiwa naMwari. Zvimwe chete pano ndinotaura kuna vane simba. Vaiva nesimba, simba ramakapiwa ipapo makaiswa ipapo naMwari, kuda kwaMwari. Asi kana mapiwa simba, zvinini pisei zviduku pisei, rangarirai vasina simba vari pasi penyu. Ndamakapiwa nzvimbo yesimba kuti mubatsire vanotambura nekutambudzika. Vasine simba ava ndivo vamunofanira kunge muchirangarira panguva dzose. Musazvikudze nekukwirira kwamakaita. Pano ndinotaura kuna vane simba, kubva kumaofisi emakuru, kubva kuvakuru kusvika kuvadiki, kubva kunana baba chaivo vendebvu, madzitateguru edu, ana baba vedu, ana sekuru vedu. Ndamuona kumwanika aine simba pamusoro pezvake. Zvamwene simba zvacho izvozvo pamusoro pazvo, rangarirai vasina simba. Seni ndinorangarira changu chidiki ichi hachina simba ichi, ndinofanira kuchirangarira ichi. Ndinofanira kunge ndichitambudza vacheche vakadai. Saka pano ndakutaura nemi ana baba ane vana, mufanira kutambudza mhuri dzenyu, musatambudze mukadzi, musatambudze vana nekuda kwekuti uda kunzi uri baba iwewe, ufungidza kutambudza mhuri ndokunzi baba. Varume, ityai Mwari. Zvino madzimambo ekutanga anga 21 mavara makuru ayo. Ahabhu unotora munda waNabhoti nesimba. Ndamambo akazvifungidzira kuti iye zvaari mambo anokodzera kutora zvose.
budikidza nematitle deeds avanhu, budikidza nedzimba dzevanhu vakafunza zvaari mambo anozitora. Zvakafanana kunyika yeZimbabwe yekuti sabhuku anosvika kutora munda wenyu, sabhuku nekuti ari kuzaremu, sabhuku unopa simba rekutora munda wenyu. Mambo chifu kumusha uku anofunza kuti zvaari chifu ane simba rekutora munda wenyu wakanyorwa pasi kare kare kuti munda uyu ndewenyu, zvikatemwa zvikatendwa. Ndaakapiwa shoko muhomwe, akaisa shoko muhomwe, akanyora pasi, akachinja, akarabva mazita enyu, akaisa mazita evanhu avanga mumari, akafunza kuti ikoko ndo kunonzi kungwara. Vakashandisa simba panzvimbo yasingashande, vakafungidza kuti ayo ichambofa yakalonda. Vamwe vati aisi makansera kaiti tiri kugavhamendi, vakafunza kuti ukansera unovapa simba rekutora nyika yavanga vanhu. Vamwe vati tiri ma-MP, vamwe vati tiri makansera, vamwe vati tiri maminista, vamwe vati mapresidenti chaivo. Vakafungidza kuti upresidenti unokupa mubvumo wokutora munda wavanhu uchiuisa muruoko rwako. Varume terera, batai mubatizvise, ane nzodzo kunzwa ngazi zvinoreva mweya pakereke. Zvinoshure kwaizvozvo Nabhoti muJezeri wakanga ane munda wemizambiringa waiva paJezeri pedyo neimba youshe yaAhabhi mambo waSamaria. Zvino Ahabhi akataura naNabhoti akati, ndipe munda wako Nabhoti wemizambiringa, ndiuite munda wemurivo, nokuti uri pedyo neimba yangu inini. Ini ndigokupa mumwe munda kure uko wemuzambiringa unokunda wako uyu. Zvimwe kana uchida ndikakupa nakamari pamusoro kakaringana mutengo wawo. Ipapo Nabhoti akati kuna Jehovha ngaandidzivise ndirege kukupa nhaka yamadzibaba angu. Ipapo Ahabhi akapinda mumunda make akaora mwoyo aine shungu nekuda kweshoko raakanga audzwa naNabhoti muJezeri, nokuti iye wakanga ati handingakupi nhaka yamadzibaba angu. Akavata panhoo yake, akatendeudza chiso chake nokushatirwa, akaramba kunyanya kudya chikafu chakanga chabikwa. Zvino Ezebheri mukadzi wake akaenda kwaari akati, mwoyo wenyu unoshungurudzwa neiko nhai mambo wangu? Zvamusingadi kudya muchiramwa kutsanya nehasha. Iye akati kwaari, nokuti ndakataura naNabhoti muJezeri ndikati kwaari, ndipe munda wako wemizambiringa ndiutenge nemari, asi kana uchida hako ndichakupa mumwe munda wemizambiringa panzvimbo yawo uko. Iye akapindura akati, handingakupi munda wangu wemizambiringa. Zvino Ezebheri mukadzi wake akati kwaari, kwamuzivi here mubati? Makabata ushe pakati paIsraeri here mambo? Mukai mudya apa, ibvai pakushatira zina basa, nokuti munobata mune simba imimi. Mwoyo wenyu ngauvhare, nokuti ini ndichakupai munda wemizambiringa waNabhoti muJezeri. Naizvozvo akanyora mwadi nezita raAhabhi. Mukadzi akuita fraud, pakutorohwa fraud. Mukadzi anyora tsamba ashandisa zita ramambo, pakurohwa fraud yekuti tipe munda waNabhoti. Ezebheri akati, naizvozvo akanyora mwadi nezita raAhabhi, akadzisimbisa nechisimbiso chake, akatuma mwadi idzo kuvakuru nekumachinda vaiva paguta rake vakanga vagere naNabhoti. Akanyora mwadi idzodzo achiti, tarai musi wokuzvinyima zvokudya nawo, mukudze Nabhoti pakati pavanhu, mugorayirira vanhu vaviri vakasoipa vamire pamberi pake, vamupupurire vachiti, iwe wakatuka mambo, wakatuka Mwari wamambo. Ipapo muende naye kunze kweguta mumutakira mabwe afe. Ipapo varume veguta rake, ivo vakuru namachinda, vakanga vagere muguta rake, vakaita sezvavakarayirwa naEzebheri, sezvazvakanyorwa pamwadi dzakanga dzakanyorwa dzatumirwa naye. Vakatara zuva rekuzvinyima zvokudya, vakakudza Nabhoti pakati pavanhu. Zvino varume vaviri vakasoipa vakapinda, vakandogara pamberi pake. Varume ava vakasoipa vakamupupurira iye Nabhoti pamberi pavanhu vachiti, Nabhoti wakatuka Mwari wamambo.
Zvino wakabuda naye panze peguta wakamutaka namabwe akabva afa Nabhoti. Ipapo wakatuma shoko kuna Izebheri wakati Nabhoti watakwa namabwe wafa. Zvino Izebheri wakati achinzwa izvo Nabhoti watakwa namabwe wafa, Izebheri akati kuna mambo Ahabhi, simukai munozvitorera henyu munda wemuzambiringa waNabhoti muJezireeri, uyo waakadiya kudaro kuramba kukupai. Nguva yakada kumupa mari, nokuti Nabhoti haachiri mupenyu asi wafa. Zvino Ahabhi akati achinzwa kuti Nabhoti wafa, Ahabhi akasimuka nokumhanya, mambo apfeka-pfeka akanoburukira kumunda waNabhoti wemuzambiringa ndokuzvitorera iwo munda. Zvino shoko raJehovha rakasvika kuna Eria muTishbi richiti, simuka ipapo inoburukira unosongana namambo Ahabhi, mambo waIsraeri, unogara Samaria, uchamuwana ari mumunda wemuzambiringa waNabhoti. Kwaakaburukira kunozvitorera iwo. Muri bhizi kuronga. Mukadzi wapanikira murume wake waita nekuda kwake, atora mwadhi murume wake akanyora mwadhi achiti murume anyora nokuti aziva kuti murume ndiye ane simba, iye mukadzi haana simba. Abva anyora ashandisa zita remunhu ane simba, akanyora mwadhi yefraudi, akanota fraudi, akanopfurira vakuru nevakuru vemuguta vakanoverenga mwadhi ichinzi abva kuna Ahabhi. Vakaverenga izvozvo vakaita sezvanyorwa pamwadhi, nokuti zita rakanyorwa pamwadhi zita remunhu ane simba. Vakaita saizvozvo vakadzorera reply kuti taita sekutaura kwetsamba. Mukadzi akaenda kumambo chifanira, simukai henyu mambo munozvitorera munhu. Nabhoti uyewe wamaiti Nabhoti aramba kutengeserai munda, Nabhoti wafa. Mambo kutoda kuzoti wafa nei, zvafamba sei Nabhoti afe? Mambo uyu ari kuona hake munda waNabhoti, uyu mambo wapfeka kumhanya mumunda nedzungu. Mwari akabvara kuti nhauya kuitika apa, yanhauye kuti vawana murume asina simba, pashaya ane simba anomurwira. Zvino chimera ndovaratidza kuti ane simba ndiani. Zvako zvokuti uri mambo, ndakuratidza kuti mambo hauna simba kudarika Mwari wako. Mauraya Nabhoti nokuda kwekuchiva kwenyu, mauraya Nabhoti nokuda kwekuti munofungidzira kuti mune simba iwe nemukadzi wako. Saka mukadzi wemunhu akaita zvakaipa, ashandisa zita remurume wake, anoshatisa murume wake, ndanyama imwe chete. Pamuri baba maimufundisi mukaita zvakaipa, muchishandisa kuti maimufundisi ndini, zvakaipa zvenyu zvamaita ikoko zvinouya kwandiri zvobata neni kuti ndini nemi takaita zvi. Takafurirana ito dzingatokutumai kuita. Saka vakadzi vachinzi vakadzi ngavadzidze nekuzvizora nekunyara kwose. Musaite zvinhu mwega. Zvinhu zvinouya kwarume venyu, moti varume pane nhau dziripo, pane nhau yakati varume vachikudzirai zvekuita, musaite mega ikoko. Nokuti kana zvaputika ikoko chinouya chinongedzera patiri isusu varume. Dzatumwa chete, hakuna mukadzi aita zvakadai, atumwa nemurume. Apo mukadzi anenge ane musoro wakakura kudai, aende ega ikoko. Unoita zvaanoita ikoko, zvinonyadzisa. Swirai kunzi atumwa namufundisi. Ndakazvitaura ini ikoko, onai. Saka vakadzi musaite zvinhu, munosungisa varume venyu. Onai fraudi yaitwa nemukadzi. Fraudi yakutouraisa mambo, yakuraisa marudzi. Mira inoende kumberi munzwe kuti fraudi yaitwa apa ichabata vanhu sei. Mukadzi waita fraudi, wachekeresa Nabhoti. Zvino hakuzokurombera. Andokuromba. Kurombera munda waNabhoti ndokuromba kwacho. Kuromba hakusi kunopiwa mishonga, ndowo mishonga. Kuromba kushandisa simba pamusoro pasina simba, oita mabasa akaipa podeurwa ropa. Ndokuromba kwacho. Arombesa murume asikazivi kuti arombeswa. Murume atorombeswa sekuti aone kuti iropa radeurwa. Chii chaitika? Angozwa kuti Nabhoti afa, iye ari kuona munda wemuzambiringa. Saka akakuita sei? Zvino Mwari akabva atuma muprofita wake ati naEria muTishbi, Eria, sumuka ipapo uende unoburukira Samaria unoona mambo waJudha. Izvezvi tamuwana ari mumunda paNabhoti, enda ikoko. Umuudze uti, zvanzi naJehovha wauraya. Zvino watorawo here zvawaurayira zvacho. Zvino umuudzewo uti zvanzi naJehovha, apo pakanyanzva imbwa ropa raNabhoti ndipo
padzichananzva ropa rako iwewo mambo. Ahabhi akati kuna Eria, wandiwana iwe muvengi wangu here? Akapindura akati, ndakuwana, nokuti wazvitengesa kuti uite zvakaipa pamberi paJehovha. Tarira, ndichauyisa zvakaipa pamusoro pako, ndichakutsvaira chose ubve. Ndichaparadza vanakomana vako vose vese vaAhabhi, vaduku navakuru kuvaIsraeri. Imba yako ndichaita seimba yaJerobhoamu mwanakomana weNebhati, neimba yaBhaasha mwanakomana waAhija, nemhaka yekuti wakanditsamwisa iwe, ukatadzisa Israeri iwewe. Uye Jehovha akataura pamusoro paIzebheri mukadzi wamambo Ahabhi akati kudii? Imbwa dzichadya Izebheri parusvingo rweJezeri. Ani nani waAhabhi unofira muguta uchadyiwa nembwa, avigwe. Ani nani unofira kusango uko uchadyiwa neshiri dzokudenga, avigwe. Asi kuna munhu wakafanana naAhabhi. Asi hakuna munhu wakafanana naAhabhi wakazvitengesa kuti aite zvakaipa pamberi paJehovha, achikurudzirwa naIzebheri mukadzi wake. Akaita zvakanyadzisa kwazvo, nokuti wakateura zvifananidzo netsika dzose dzavaAmori, ivo vakanga vadzingwa naJehovha pamberi pavana vaIsraeri. Zvino Ahabhi wakati achinzwa mashoko iwayo, akabvarura nguo dzake, akasimbira magumbu pamuviri wake, akazvinyima zvokudya, akavata pasi namagumbu ake, akanatsofamba. Zvino shoko raJehovha rakasvika kuna Eria muTishbi richiti, unoona here kuti Ahabhi unozvininipisa pamberi pangu? Zvaanozvininipisa pamberi pangu, handingamuisi zvakaipa izvo pamazuva ake, asi pamazuva vanakomana vake ndichauyisa zvakaipawo izvo pamusoro peimba yake. Saka vasina simba vanotsirirwa naMwari, vasina simba vanorwirwa naMwari. Zvikasaitika pajeneresheni ino, Mwari wakudzwira nyasha pajeneresheni ino, asi zvinoya vanakomana vako iwewe, jeneresheni inotera. Saka vamwe vanhu vakagara izvezvi vari kushamisika kuti nhamo namatambudziko zviri kuvawira semhuri sei. Madzibaba enyu akatukwa kare, kana vakaregererwa naMwari, vamwe vakaregererwa, asi vamwe vacho kana vakaregererwa zvakauya kwamuri imimi, generation imimi. Saka pane zvitadzo zvokuti mukatadza imi nhasi, musafungidzira kuti changofa yakaloda. Mukaromba nhasi, mukauraya nhasi, ngozi inopfuka. Ende kana yakupfuka haipfuke nhasi, ngozi inopfuka after mageneration. Onzoti ndiri makandouraya kupi, ndamombe, yenge yangozi. Zvino kana ngozi ichirizoripirwa mberi naJehovha, anotaurawo kuti panguva yamambo Ahabhi ndakumukanganwira zvivi zvake, asi zvivi zvake zvichabata vanakomana vake mberi. Saka zvivi zvenyu zvamunoita nokuzvikudza kwenyu kwamunoita, muchizvita hane simba. Nhasi munokwanisa kurarama, nhasi morarama soft life nhasi, asi kapa kurarama kwe soft life kwenyu nhasi, vana venyu ndo vachabatwa nenhamo idzi. Hakuna mhosva inorova pasi pezuva. Mwari vatotiratidza kuti hakuna mhosva inorova pasi pezuva yakujamba mambo Ahabhi nhasi, asi chabata generation yevana vaAhabhi. Saka imimi nhasi mukararame nhasi, Silvera nendarama zviripo. Silvera nendarama tiinayo, zvokudya tiinazvo, minda mirefu yatakapamba tiinayo, mabhizimusi atakavhara vanhu tiinawo, mota dzatakabira vanhu tiinadzo, zvose zviripo. Navakadzi vanhu vatakabira vanhu varipo. Mhosva iyoyo, mhosva inozongopfuka, nokuti Mwari anogara nokusingaperi, uye Mwari wakarurama. Ndinovhara navaeni.
namuprofita Ezekiel. Ande kuna profita Ezekiel. Profita Ezekiel zvinomubata patikorofu 21 namba mukati. Mavara makuru aripo aprofita venhema anotukwa. Neyose andaparidza iye ane simba. Kune varume vane simba vanozviti vane simba pano panyika dzino nekuti vakapiwa mweya mutsvene waMwari. Vamwe vacho havazati vaine mweya mutsvene wazvokwadi, futi ane mweya yakaipa yaSatan Diablos yakavagara. Nevamwe vane mweya izatiri mweya yaMwari asi mweya yakabva kumwe, imwe yakatengwa kuGhana, imwe yakatengwa kuNigeria. Varume ava vakazvitetera vaprofita vaMwari, tinonzwa shoko raMwari richitaura. Saka Mwari unoti iye Mwari asina kuti. Ndo vamwe vesimba vatinotaura nezvavo tichiti varume vakaita nokuita kwavo nesimba vakatsikirira marudzi avanhu vakarasa mweya yavanhu pamberi paMwari. Zvino pano vakarasa mweya yaMwari, vanorasa mweya yaMwari. Varume mune nhamo, imi makatukwa. Jehovha Mwari vakakutukai kusvika nyika ichiguma. Makatukwa varume namabasa enyu anorasa mweya yavanhu. Vanhu vanouya nekutenda kuna Kristu Jesu. Vanhu vasvika ikoko mobva mavaisa mumabhodhoro. Vamwe movatsinikira upenyu, vamwe movatorera vakadzi, vamwe motovarepa paKrawa, vamwe motoita zvamunoda navo. Ndamune simba, ndamunozviti mune simba. Muchishandisa zita raJehovha Mwari kuita mabasa ezvakaipa. Mabasa ekuti vanhu vanenge vakagezwa mvura dzavanhu vakafa, kuti vakuru kana vataura, kana vaprofiti vataura kuti takudai, varume vese vanongoti ameni, zvakanaka izvozvo, ameni, zvakanaka izvozvo. Vakagezwa meso avo nemvura dzavanhu vakafa. Vakuru vakaromba kare, vakatanga masangano avo nekuda kweropa. Mune nhamo varume makatukwa naizvozvo. Kana uri muprofiti nhasi anonzi nhasi, tendeuka, usataure zvausina kunzwa. Saprofiti zvausina kunze profita. Mwari kana akuratidza, taura sekuratidzwa kwawaita. Kana usina zvauchaona, taura kuti arume hapana zvandapiwa, gara pasi, azviurayise. Musazvikudze, mota vaprofita vabhare vanotaura sirizvo, vanoprofita zvisipo. Musanoromba chiprofita. Ndaa chiprofita chichapera, ndimi dzichapera kupi. Wese anaka kuti Eria toti nyarara. Nguva imweya yakapera, ichapfuura nguva imweya iyi. Nguva ino yatiri nguva dzemweya nezvekuprofita ichapera nguva ino. Pachasvika nguva yekuti hapana achanga achiprofita. Jehovha achavhara muromo yavaprofiti. Jehovha achavhara zvose nezviratidzo zvichavharwa, nekurota kuchapera. Ichakwana nguva yekuti Mwari achada kuzviratidza kuti ndiri Jehovha panyika ino. Achabata miromo yevose, achabata hope dzavose, achabata mweya wose kuti vanhu vaprofite, vanhu vachanzi mumira iprofita. Mweya achaudzwa naMwari kuti iwe gumira kuudza vanhu zvikuitika. Pane zvatoda kuti gadzirise. Asi ipapo panguva iyoyo pachauya vaprofiti venhema vachiti Jehovha ati, iye Jehovha ati, tiziva kuti Jehovha panguva ino akati hakuna zviripo. Vachazunguza vachiti Eria. Tichati varume batai, takai munhu nemabwe afe. Ndaprofita wabvara. Varume muri laki mazuva ano hamuchaona vaprofita. Kare kwaona vaprofita. Dai General Chiwenga kana ED vaisa mutemo chaiwo ukuthi muprofita wabhari ngaende kuseri. Tokubata tokanda kuseri. Ombogarako. Maprofita tikaite milioni, maprofita nyika ine nzara. Inflation yakuko. Nzara panyika yakawanda kudai varwere. Chipatara izvozvi chipatara chaita kuzara nevarwere vanongofa nekurwara. Asi tinoona vanhu vanozviti vaprofita vazvokwadi. Hakuna vaprofita vakadai. Vanofanisa mutemo kuti vaprofiti vese vakasapruvha uprofiti hwavo, Mwari akasatiradza kuti avaprofiti vakomana voenda kuseri, tomboisa order panyika. Zvinoitwa navarume akasimba izvozvo, zvinoitwa navarume akangwara vakachenjera izvozvo. Zvino mavara makuru ari kubatwa anotaura achiti vaprofiti venhema vanotukwa. Shoko raJehovha rasvika kwandiri chiti, mwanakomana womunhu, shumo ndeyeiko yamuinayo munyika yaIsraeri inoti mazuva anoramba achiwedzerwa, asi zvakaoneswa zvose hazviitiki. Ndo zvamunotaura.
mchitaiwa nyika yakanzi iri kuguma, haisi kuzoguma seko ziri kuguma. Jehovha anotaura achiti achitaura zvenguva yemberi isingazivikanwi. Muchizvikudza naizvozvo, Jehovha ari kupindura yanzi naizvozvo vaudze kuti zvanzi naShe Jehovha, ndichagumisa shumo iyi. Shumo iyi tichaigumisa. Havangazobati nayo iri shumo pakati paIsraeri, pakati pechechi, asi kuti kwavari mazuva avo ava pedyo nokuitika kwezvose zvakaoneswa mubhuku iri. Nokuti pakati peimba yaIsraeri hapakazovi kuoneswa kwenhema kana kuuka nokubata kumeso panguva dziri kuuya idzi. Iwe chechi, hapachazova nemuprofita achaprofita zvisiri izvo kana zvaasina kuona kana zvaasina kuudzwa. Hakuna muuki achauka, ndozviri kutaura Mwari pano. Nokuti ndini Jehovha ndichataura neshoko randichataura richaitika. Haringazononoswi kuitwa. Nokuti pamazuva enyu, iwe imba inodimukira simba, ndichataura shoko nokuriitawo ipapo ndozvinotaura Jehovha. Shoko raJehovha rakasvikazve kwandiri chiti, mwanakomana womunhu, tarira, veimba yaIsraeri chechi vanoti zvakaoneswa ndezvamazuva ari kure kure uko anozouya. Unoprofita zvenguva dziri kure Jehovha Mwari uyu. Saka vanotaura vachiti bhuku iyi, chechi inotaura vachiti bhuku iyi, Bhaibheri inotaura zvenguva yemberi kure kure uko. Ndozvavanotaura. Zvanzi naJehovha. Naizvozvo uti kwavari, zvanzi naShe Jehovha, hakuna shoko rimwe ramashoko angu richazononoswa, asi shoko randichataura richaitika ipapo. Ndozvinotaura Jehovha. Saka shoko rakaprofitwa mubhuku iri, nokupedzwa kwenyika sebhuku, nokuguma kwenyika, nokufa kwamarudzi, nokuonekwa kwemutumwa achiridza hwamanda, kuchekema chikanda chicheko chichicheka nyika. Nguva iyo iri kusvika, ende haisi kuzononoka. Inguva yakatarwa naMwari, kwete yakatarwa newe iwewe. Saka kana zvinhu zvinonoka zvinonokera iwewe, asi kunokera Mwari, nokuti Mwari ane nguva dzake. Haisi mhosva yake Mwari kuti iwewe unokunza kufa. Iwewe unofa uri 20, unofa uri 30, unofa uri 50, unofa uri 70. Haisi mhosva yaMwari, imhosva yaMwari. Haisi mhosva yaMwari. Mwari akati program dzake kuda kuti azione iwewe kuguma kwenyika. Mwari akatara kare kuti nyika ichaguma mazuva rakati, ndega anoziva zuva nemisi yekuguma kwenyika. Asi kana Mwari ikasasvika wafa iwewe, haisi mhosva yaMwari. Saka Mwari ari kuti iwewe ndakaona kuguma kwenyika, naizvozvo iwewe zviteurire kuti ugowana upenyu husingaperi. Uchazooneswa kubwinya kwaIshe Kristu Jesu nesimba nezvaakagadzwa. Iyi nekorona iripamusoro pake muchazoiona pazuva rekupedzisira. Saka ndakatai nyengetera kuti nenguva iyoyo mugoratidzwa kubwinya kwacho kwakapiwa murume uyu. Asi nhau yekuti ndaita rini, iyaidza tiri nhau yenyu. Munowana ikisitereki panhau idzi. Ndozvitaura. You are children, you are kids. Muri tumanhana panhau idzi. Saka zvamunotaura muchiti Bhaibheri rinotaura zvenguva yemberi isingazivikanwe kure kure. Iyo problem ndeyako iwewe, haisi problem yaMwari. Mwari ataura zvose zviri mubhuku iri, zvakaprofitwa nebhuku iri, zvichaitika nenguva yazvo yazvakatara. Ende Mwari anzi hatisi kuzononoka kuzviita. Nenguva yacho kana yasvika ndichazviita. Kuchita kuona kuti Mwari haanonoke kuita zvinhu zvake. Zuva rakanzi ronobuda kunani Makisende, rodaiso na12 rinenge riri panhova 12. Usiku rinenge richase chivira. Ndokunongeka kwaita Mwari pakuita zvinhu zvake. Kana zuva richiteerera kubata nguva, ndipati pamamuzuva zuva ranoka na12 zuva rinenge ripapa dama iri. Ona 12 vakadai 12 unonge vanhuwa 12. Zvino kana zuva achiziva kubata nguva, iye zuva akatosikwa nemuridzi wenguva, nguva yacho ndiMwari. Iye zuva achiziva kuteerera nguva kuti aiwa ndakanzi naMwari kana dzatoko vanavo vanhuwa. Hapana kuti zuva rombokurumidza kumhanya kwete.
ende hakuna nguva yokuti zuva roti ranonoka kubuda aya. Saka zvinhu zvaMwari zvichiitwa nenguva. Mirirai varume. Asi nhau iri panhau yomuprofita wenhema. Muprofita wenhema anobva auya vakuudzai ipapo, kudenga kure, itai soft life pano panyika. Ndini baba venyu vezvemweya, ndinamatei inini, kisai bhuru dzangu idzi. Ndini baba venyu vezvemweya. Shoko richiti hakuna vamwe baba kunze kwababa vekumusoro kudenga. Mweya womwanakomana uri matiri ndo unodana uchiti kuna Mwari mupenyu, Abba Baba. Saka varume ibvai pakuzvikudza. Ndinovhara na chapter 13 ndichangoibata yese kubva pakutanga kwayo kusvika pakuguma kwayo pa23. Ikuendera pamberi paprofiti wenhema achatukwa. Zvino shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, mwanakomana womunhu, profita vapo kuvaprofiti vechechi vanoprofita. Uti kuna ivo vanoprofita zvinobva mwoyo yavo, inzwai shoko raJehovha. Zvanzi nashoko raJehovha, vane nhamo vaprofita mapenzi, vanotevera mweya yavo vasina chavanoona. Haiwa iwe chechi, vaprofita venyu vakafanana namakava pamatongo. Takuta anapapa venyu, vanapapa venyu vanakachitengesera zvibage zvema$10, $10 chibage chemweya, hanzi chibage zvechemweya. Vamwe vatengeserwa zvidhina zvine zvemweya. Uchavaka yako ukatenga chidhina ichi, mureti makavaka here? Vakatenga zviguru zvechibage, mureti makarima here zviguru? Makarimeiko? Anapapa vachiita zvavanoda madiro azvo, chinachirasa mweya yavanhu. Vakafanana nemakava pamatongo. Hamuna kukwira muchipinda pakakoromorwa kana kugadzirwa rusvingo rweimba yachechechi kuti mumire pakurwa pazuva raJehovha. Vakaona zvinonyengera nokuuka kwenhema. Ivo vanoti Jehovha unoti, asi Jehovha haana kuvatuma. Zvino vakati shoko ravo richasimbiswa nokuti varitaura vachishandisa zita raJehovha. Vakanotora zviguri, vakati zviguri ndezvemweya. Vakabvunza kuti mashoko achataura kuti munhu ukatenga chiguri ichi munda wako uchaputika, upenyu hwako huchaputika, abundance ichawanda. Iye Jehovha asina kudaro. Vakafungidzira kuti nekuda kwekuti vataura kuti Jehovha, vachafungidzira kuti mashoko avo achasimbiswa. Varume, minda yenyu haitushuke, namwe matambudziko achakumomotera. Zvidhina zvamakatenga zvidhina zvomweya, makavaka here? Svika pakukwegura so, munazvo zvidhina pamba. Izvo zvidhina zvakutambiswa mota nevana pazava. Zvakaoma. Hamuna kuona zvinonyengera here? Hamuna kutaura kuuka kwenhema here? Zvamakati Jehovha unoti. Kunyange zvakadaro handina kutaura. Naizvozvo zvanzi naShe Jehovha, zvamakataura zvinonyengera nokuona nhema, naizvozvo tarirai, ndine mhaka nemi, ndizvo zvinotaura She Jehovha. Ruoko rwangu rucharwa navaprofita vanoona zvinonyengera nevanouka nhema. Havangarangani navanhu vangu, havanganyorwi mazita avo parugwaro rweimba yechechi, havangapindi munyika yechechi yaIsraeri. Takutaura zvaIsraeri kumusoro kudenga Jerusarema izva. Zvino muchaziva kuti ndini Jehovha, nokuti zviro kwazvo, nokuti vakanyengera vanhu vangu vachiti rugare. Izvo hakuna kana rugare. Kana vovaka rusvingo, tarira, vovuhwa neuso nesuko. Chiudza avo vanoruurwa nesuko kuti ruchakoromoka, mvura ichauya ichinaya kwazvo nemi. Mabwe makuru echivhura mabwe muchawa, dutu remhepo richatsemusa. Zvinotarira, kana rusvingo rwakakoromoka, havangati kwamuri here, ko suko rakoromorwa haro riripiko? Naizvozvo zvanzi naShe Jehovha, ndicharutsemusa zviro kwazvo nedutu remhepo nehasha dzangu. Mvura ichanaya kwazvo nekutsamwa kwangu, namabwe makuru echivhura mabwe achanaya panyika nehasha dzangu kurupedza chose. Saizvozvo ndichakoromora rusvingo
rwamakauwa nesuko nokuruwirisa pasi kusvikira nheyo dzaro dzafukurwa, ruchakoromoka, nemi muchapedzwa mukati maro. Zvino muchaziva kuti ndini Jehovha. Saizvozvo ndichapedza hasha dzangu parusvingo napamusoro pavakaurwa nesuko. Ndichati kwavari, rusvingo haruchipo, navakakurwa havachipo. Ivo vaprofita vaIsraeri vechechi vanoprofita pamusoro peJerusarema vachirionera zviratidzo zvorugare, izvo hakuna kana rugare, ndozvinotaura Jehovha. Asi iwe mwanakomana womunhu, rinzira chiso chako kuvakunda vavanhu vako, ivo vanoprofita zvinobva mumwoyo yavo. Uprofite pamusoro pavo uti, zvanzi naShe Jehovha, vane nhamo vakadzi vanosonerwa zvifukidzo pafundo dzamaoko, vanoita micheka yokufukidza misoro yavanhu vapi navapi, kuti vavhime mweya yavanhu vangu. Munoda muvhimi mweya yavanhu vangu, muchida kuzviponesa mweya yenyu iyi. Makandimhura pakati pavanhu vangu nokuda kwekutsamwa, nokuda kwetsama dzebhari nezvimhedu zvechingwa, kuti muuraye mweya isingafaniri kufa, nokuponesa mweya isingafaniri kurarama. Muchireverera vanhu vangu nhema, ivo vanoteerera nhema dzenyu. Ndozvinotaura Jehovha. Vachavaka chechi, vachivaka machechi, vachitaura shoko raMwari, vachiti shoko raMwari, vachiparidza zvokuti munotaura kuti aiwa varume vari kufamba, asi vachifambira kuti vazopiwa zvimhedu zvechingwa netsamba chebhari, vachidya vamaridza vanhu, vachirembera vanhu, vachiprofita nhema, vachitaura mashoko enhema. Chechi ichivakwa kudai so, Mwari achiti chechi chaikoromotsa nokuti aisati iri chechi. Kana daikoromotsa muchaziva kuti ndiri Jehovha Mwari. Asi mune nhamo inoprofiti vabhari, panotaura zvanamagaya namakandiwo, takutaura ikuti zvanamaprofita anonzi anaendesana naziko, profita enhema aendesana naziko, takutaura zvanamagaya, takutaura zvose Andibhai, vaprofita enhema vachivaka machechi, vachiti vari kuvaka machechi, vari kuvaka masvingo, asi aya masvingo akangovavatira kuti vawane zvitsamba zvebhari. Vanase mweya yavanhu vaMwari iyo inofanira kunge ichipona, vachiraramisa mweya isikafanira kunge ichipona, ichifanira kurarama, kuti vasingatenda vasikafanira kunge vachitenda ndo vakutotenda, asi zvavari kutenda zvacho zvakafa. Asi avo vanofanira kunge vachitenda zvazvokwadi vanobva varaswa, dzavanhu vachiona kuti aiwa kubva patakatanga kuenda kuprofita wenhema zvinhu zvavanenge kufamba, wofungidza kuti ikoko ndo kunonzi kunamata, izvo mweya yavo yatofa. Naizvozvo zvanzi naShe Jehovha, tarirai, ndine mhaka nezvifukidzo zvenyu zvamunovhima nazvo mweya yavanhu seshiri. Ndichabvarura pamaoko enyu, ndicharegedza mweya, iyo mweya yaanovhima seshiri, nemicheka yenyu chaibvarurawo. Ndirwire vanhu vangu pamaoko enyu, varege kuzova mumaoko enyu kuti muvavhime. Zvino muchaziva kuti ndini Jehovha, nokuti nenhema dzenyu makarwadza mwoyo yavakarurama, wandisina kuchemedza, mukasimbisa pamaoko akaipa, kuti arege kudzoka panzira yake yakaipa, aponeswe. Naizvozvo hamuchazooni zvezviratidzo zvinonyengera kana kuuka zvinouka. Ini ndicharwira vanhu vangu pamaoko enyu. Zvino muchaziva kuti ndini Jehovha. Pane mweya yakasikwa naMwari kunzi iparadzwe, isapone. Zvino muprofita wenhema anouya aparidza oita zviratidzo. Apedza kuita zviratidzo, munhu anofanira kunge achiparadzwa, obva atotenga. Saka kudenga kwakanaka, ndinamate Mwari, obva atendeuka. Asi atendeuka munhu akafanira kunge achitendeuka, akafanira kunge achiita zvakaipa, achiramba achiita zvakaipa izvo zvake kusvika aparadzwa.
Zvino muprofita waBhaari omuparidzira Jesu obva mari. Iye ndokutosaona kuti muprofita waBhaari anobva atenda kuna izvozvo. Munhu orarama asikafaniri kurarama. Munhu akafanira nga achirarama obva asangana nezvozvizvi otenda kwate vaprofita waBhaari oregedza kusangana neruponeso. Ndaani akunamata munhu waMwari akaza kunamata Kristu Jesu. Munhu iyeyo obva asika pakuparadzwa. Munhu iye mweya wake obva waparadzwa. Zvino Jehovha ari kuti muri kuvhima vanhu hamuse shiri. Mweya iwoyo ndichaupedza. Zviratidzo zvenhema ndichazvipedza. Zvose ndichazvimisa. Ichakwana nguva rume mweya pauchadzima. Zviratidzo zvichaguma. Kuona kuchapera. Chiprofita chichamira. Zvose zvakataurwa zvichangomira. Kana nguva iri kuuya inoteera. Mwari achaita kwake aida kubata basa. Iro basa remweya rinofanira kuti ribatwe. Pachasara tsitsi nerudo chete. Tsitsi nerudo. Ndiani ane rudo pakati pamumwe? Ndiani ane shoko razvokwadi pakati pemwoyo wake? Shoko razvokwadi rinofanira kuwanikwa. Iri kana rakutsvagwa rinofanira kuwanikwa pakadzika pemwoyo wako. Vaprofita vanokirikidza nendimi momumira kuti zvendimi tomboita zvekudenga. Zvekudenga zvine rudo, tsitsi nenyasha. Ndianiko ane rudo pamwoyo pake? Ndianiko ane shoko razvokwadi pamwoyo pake? Kwete kuti ndiani muprofita pakati penyu. Saka tsitsi nerudo ngazvigara zvive pakati pavanhu. Vaprofita vanhema ibvai pakuuka kwenyu. Vaprofita chaivo nyengeterai Mwari akukudzei, Mwari akusimbisei. Ane nzeve dzokunzwa ngaanozvora mweya pakereke. Kunzwa nekugwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha kubva zvino nekusingaperi. Amen.